Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 tiri kubata nyaya dzezvinhu zvinopisa, zvinotyisa, zvinokatyamadza, takutozvibata futi. So ndiri kuti vanyowani ndatisubscribei, ndatilike this video. Nyaya yandinayo panapa kana kuti testimony yodopiwa panapa inotyisa, inovhundutsa. So doti like this video handika musubscribe. Ndatisheyei kune hama neshamwari vazive kuri kuponera vanhu kana kuti kuri kuenda vanhu. Makasimba here mama? Ndiri pangu. Makadiwo mwanangu? Ndinofara. Makadii? Tiri makadii. Alright. Ndanzwa nyaya yenyu. Toda kudzoka kumashure kwakatangira nyaya. Amene ndichatanga kubvunza ani. Ndanzwa nyaya yenyu ka. Inini handisida kuitaura ndiri inini nekuti tinofamba nenyaya ine proof. Nyaya dzisina nhema mukati handika. Musikana unokwanisa kutitaurira kuti chii chakaitika tikutanga newe? Ndakauya ndine dambudziko rekuti ndaiti ndikadana nemunhu yaingozongondiramba tisina kumbonetsana, tisina kuita sei. Ndobva ndati vamwe vaindishandisa mahara pasina chandaipiwa, akapedza kundishandisa obva asiyana neni. Ndiri kumbura kubvunza ipapo pawati kushandiswa mahara. Shona iyi yaita kakundinetsa mbichana. Yani nzvenga kudai so. Waida kubhadharwa pakushandira mahara. Unoita zvekupinda mumbawa? Kwete. Handipinde mumbawa. Anenge atori mukomana wako mudanana. And then obva arara newe obva angokusiya. Alright. Zvese zvaitika izvizvi. Ndiwe wegere wanga une situation iyi mumba menyu muri vangani? Tiri 4. Vamwe vachona vasikana here vantu vakomana? 2 vasikana ne2 vakomana. Ndiwe wegere waisangana nesituation seiyi? Ndiwe muhombe here mumba menyu? Ndini muhombe. First born. And ndiwe wegere waisangana nesituation iyi? Ndiri vamwe vadiki. Alright. Zvese zvaitika tiri kuona panapa tina amai nyakubereka musikana wandakagara naye pasaidi neni. Chii chakaitika iwewe mulife mako iwewe chakazopa kuti iwewe utange kufamba kumaprofita? Chakaitika ndechekuti ndopandati ndaidana nevakomana. Asi vakomana vaivangu mumwe aitoti ndida kutokuroora but zvaizongopera zvakadaro. Saka ini ndakazonge ndaonawo shamwari yangu yandaiwirirana nayo. Ndiyakati ndakayamboenda kwaMambo Mutizi. Unoda kuendawo here? Unoda zvekubatsirwa here? Ndopakati ndobva ndazouya neshamwari yangu yekuno. Ndauya nayo ndopandakabva ndaudzwa kunzi amai vako ndovari kushereketera. Alright, mira wakadaro. Makadii mama? Tiri pedu. Makadiwo? Tiripo. Ndanzwa musikana uyu achitaura nyaya yake ende ati akafamba kwaMambo, akasvika kune muprofita anonzi Mambo Mutizi, right? Chokwadi. Asvikaona mambo anonzi Mutizi ava. Isusu kazhinji kachona takanzwa zvichinzi amai vako vanoroya, tokana kutonhonga matemo tototema maprofita ekuti aiwa unonyepa hatichatodzoke ikoko. Imi munobvuma here kuti manga makabata-bata? Hongu inini ndinobvuma kuti ndanga ndakabata-bata. Ende ndimaikonzeresa matambudziko ese aya? Hongu. Alright, mukushereketa kwamaita maita muchida here kana kuti ndezvekusiyirwawo kana makatoita zvekutsvaga mega imimi? Inini ndakakura ndichichengetwa natete vangu. Tete vangu ndo vakandisira zvinhu izvi. Pamakasirwa makafara here nekusirwa kwamakaita kana kuti makatombodawo kufamba kumaprofita ukoko kuti muzvisiye? Kwete, handinombofamba. Kushandisa kwamaita musikana uyu maishandisa muchida? Kushandisa kwandaita musikana uyu ndakange ndapiwa mushonga unonzi gondwa wokuti vana vangu vasikana vairara nezvinhu izvi. Vana vangu vakomana vairara nezvinhu izvi. Ndiri kumbura kubvunza mama ipapo. Ndanzwa zvichinzi mumba vana venyu i4. Hongu. Vechidiki ava muzama kureva kuti vaitorara nazvo? Vana vangu vese nekuti ndo mhiko dzandakange ndakapiwa. Makapiwa? Ndakapisirwa naatete vangu. Alright.
vachirara nezvinhu izvi imi pane chamaibhenefitawo? Aiwa, inini ndakange nditori neupenyu hwangu hwakanaka. Ndave neupenyu hwakanaka. Munogara kupi? Kubhangeti. Saka maichengeta musikana wese wemuhombandi? Zvaisakurwadzai nekuti munoziva kuti ane murume wake pamba? Panguva dzacho idzodzo zvakange zvisingandirwadzi nekuti ndakange ndichiziva kuti ndini ndiri kudi. Muri kubenefita? Asi vana vangu vanga vasingazivi kuti ndozviripo. Ko baba vevana ava vari kupi? Baba vevana ava vakafa. Vakafa zviri nomahwe here kana kuti? Vakangodonha. Imi hamuna nechekuita nacho here nekufa kwababa? Inini ndanga ndine chekuita nekuti ndanga ndakabata zvinhu zvandanga ndakasiyirwa zvanga zvakarema. Imi maisarara nacho here chinhu chamuri kutaura ichi chinonzi chigundwa? Amen, maisarara nacho? Aiwa, ichi changa chakungorara nevana vangu chete. Vana vangu vasikana nevana vangu vakomana ndo mhiko dzangu dzandanga ndinadzo dzanga dzichitoshandisa. Kukufa kwababa ava muridzi wevana anova aive murume wenyu, hama hapana zvadzakataura? Vakataura, si ini ndairamba kuti handizvisiye. Alright. Munokwanisa here kutitsanangurira kune vamwe vanhu vanozoda kuziva, vanondibvunza kuti ko hatirari chinhu changa chichinzi chinorara nevana ava chinochinja kuita munhu here? Unonatsoshanda sei mushonga uyu? Ndo mushonga wamuri kunzwa uchiburikidza nenyanga yamuri kunzwa iyoyi yakakosha. Zvinhu izvozvo zvinotyisa kana kuti ndizviburitse. Ndizviti ndichanozvitora futi nekuti ndakazvisarenda pano. Chinhu chekuti chinenge chirara nevana vangu usiku. Uyu mwana pamwe anongorota achifanika ane murume wari kurara naye, asi kunenge kuri kushandiswa. Zvapa kuti mhuri yangu yese hakuna kana anopinda mumba, kana kuti anoita mukomana kana kuti anoitawo musikana. Musha mangu mungori netsvimborume nevanasikana, asi zvichikonzerwa nini. Asi kuzoti matambudziko apere, mwana wangu uyu ndiye akauya kuno. Ipapo pari kundinetsa, ipapo pari kundinetsa. Chinhu ichi chidho handisina kunzwisisa. Chikwambo here kana kuti chidhoma chinorara nemunhu? Zvikwambo mwanangu, zvikwambo ndo chairara nemunhu? Ndo zvairara nevanhu mwanangu, zvikwambo. Alright, mera ndimbobvunza musikana, iwe hapana zvawaifila? Ndairota ndichiita kunge ndikurara nemunhu wechirume, saka ndozongofuma ndakatoneta. Pawaitaurira mama vaiti chii? Vaiti zvinowanika, vanga vasingaziva kuti chii chikuitikawo. Iwewo waifungira kuti havasi kuziva handika? But apa patavabvunza vati vaiziva. Alright. Waenda kwamambo Mutize, mama pane zvamuchiroda kutsanangura maererano nezvenyanga izvizvi? Handi zvaingoshanda kurara nevana chete? Zvaishanda kurara nevana, asi mwana uyu azouya anditaurira, ndakada kumboramba kuti inini izvi handidi, izvi handibate, handidi kuenda. Mirai mama, mushonga uyu waikwanisa here kuti imi maikwanisa kupfudza munhu nawo, kuurayisa munhu nawo? Inini wangu wari wokurara nevanhu chete? Nevanhu chete. Alright. Auya imi makuudzai kuti enda kwamambo Mutize, makanzwa sei? Ndakada kutoramba mwanangu kuti inini handidi kuenda. Ndakatoramba ndikati inini handidi kuendako. Handidi kuendako. Kuhama mudzinza dzaikufarirai? Papasina. Asi kubva pandazouya kuno inini, ndauya kuno. Zvinhu zvangu ndazonzi mbuya uyai nezvinhu zvenyu. Ndoda kukuchenurai nekuti vana ava ndimuri konzeresa chii? Matambudziko mumhuri yenyu. Ndakauya nazvo ndikasvikoti kuna mambo, izvi zvinhu ndadi. Hamuna kuda kuramba, nokuti ndakanzwa mambo muziro wandovaita vakakudza kuti uya nazvo vakaramba vanogadzira kwavari ikoko. Imi hamuna kunzwa kuda kurambawo? Ndakamboda kuita kuda kuramba, ndimazoita kuti ndakatomboda kuramba kuti
asi zvakazongondituma kuti uyu mwana achiti mama handei. Ndikati handei, ndikatakura mukwende yangu ndikauya nayo, ndikasvika pano ndibva ndabhedhengurirwa zvese, hapana chandakapokana nacho. Kubvira ipapo ndichibva pano, nokuti ndakabva ndasiya zvachose, handina kuzoda kuzvibata futi, ndichidzokera nevana vangu. Uye zvine zvaanitori nemukomana ari kutomufambira, ari kuda kutodiwo, ari kuda kutoroora. Ane makore mangani? 36. Ko ini kusazotadza kutozoita respect kani. Yowe, alright. Mushonga wemasiya mama, sisi vangu avava. Life yakabva yatanga kuchinja. Aiwa, yakachinja. Ko imi hamuna kumbomakana here, kuvengana here? Handina kutombomakana naye nekuti ndanga ndaneta. Zvinhu izvi ndaiziva kuti ndinazvo, asi ndanga ndichifamba. Ndichiti pamwe ndinogona kununurwa. Pamwe ndatombobiridzira ndega kunofamba. Ehe, asi hapana chaichinja. Hapana chakange chichichinja kana wani. Asi pandazouya kuno nemwana wangu kwaMambo Mutizi, aiwa, zvinhu zvese muchechetere. Kana vanga vasingakumbire sauti mumba mangu, ezvino vari kuuya vachikumbira kuti tipewo munyu, zvanga zvisingaitike izvozvo. Ndaingogara pamba pangu ndichingozviitira zvangu ndega, pasina kana anondida. Vehukama, next door. But kugarika kwamanga makaita imi mama hazvina kuchinja? Aiwa, zvakatochinja, ndobva zvatodonha pasi zvese. Zvadown. Ndosaka ndakazoona takazomhanya, musikana akamhanya kupi? Anga atoona kutoti zvinhu kochii. Ndopandakabva ndazozwa ndikati ndobva ndacheneswa naMambo Mutize. Zvakaoma mufunge, kana kuine vachiri kubatawo zvavo mwanangu, vachiri kubata zvinhu izvi, vachiri kunyara, ngavauye nazvo kuna mambo. Mambo vari kudzikinura zvinenge zvakarema. Ndofunga manzwa inini ndanga ndakaremerwa, asi ndakadzikinurwa naMambo Mutiza. Vakandidzikinura nokuti zvino izvi kana ndakunwa mvura inopisa, handichanyara kana kufamba pane vanhu. Ndakasunungurwa. Kana kunamata chaiko, inini ndakutonamata, ndanga ndisinganamati. Asi zvaburikidza naMambo Mutizi. Handisi kuti ndonamatira kuno, ndonamatira kwangu. Imimi chete maangotorerwa zvinhu zvaikonzeresa kuti vana vaite matambudziko. Hongu. Alright. Urida kuti chii kuna mama? Ndoda kukurudzirawo vamwe vanenge vakabata sezvo zvakaita mai vangu, kuti uyai nazvo kuna Mambo Mutizi mudzikinurwe. Nevamwe vana vekuti vanenge vanzoti mubereki wavo ndiye akabata-bata. Vamwe vanotora matemo, vamwe vanoita sei. Asi ina handina kuda kudaro nekuti mubereki wangu anenge akapiwa zvese zvake. Saka ndinokurudzira kune vese vana vanenge vanzwa kuti vabereki vavo vanobata-bata, vasave nekuvengana nevabereki vavo. Kana uri wekuti unenge une imba yako, mubereki wako anotengerwawo shuga, nangu akabata, unongoya nazvo kuna Mambo Mutizi, zvinhu zvese zvinoita zvakanaka. Alright, mama, makanzwa pari kutaurwa zvemushonga, ndaona zvichinzi hanje tinoona nyanga, maramba. Handichatoda kana kuzvona. Handichatoda nekuti zvanga zvakarema. Zvanga zviri zvangu zvandakasirwa naatete vangu. Manga maane makore mangani munazvo? Ndakarerwa naatete. Atete vachizofawo. Makatosara mune musikana? Ndokubva ndasara ndichingodi muchikondinya nazvo. Ndichikondinya nazvo. Muri yeZimbabwe ndinofunga mazvinzwira zviri kuitika mudzimba umu. Chakafukidza dzimba matenga, hatizozive zvinenge zvichiitika. But iwe kana uda kubatsirwa, uya kwaMambo Mutizi. Mashoko enyu ekupedzisira ndeyekuti chii mama? Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti hama dzangu, ngatisiyei zvakaipa. Ngatimhanye kuna Mambo Mutizi. Vanonunura, inini ndakanunurwa, ndakutonamata. Uyai takaremerwa tose, tine zvinhu zvinotyisa, uyai tinunurwe naMambo Mutizi. Inini ndakutonamata. Makupinda chechi ipi? Inini ndopinda Johani Masowe. Alright. Ko iwe unonamata? Ndinonamata. Unopinda ipi?
ndopinda dzakasiyana, ndopinda yaFM. Dzakasiyana-siyana. Right, panapa tiri paMambo Mutize. Mambo Mutize makasimba? Ndinofara kana muchifarawo. Tiripo. So tiri kuona vanhu vazhinji vari kungotaura kuti tabva kwaMambo Mutize takaponera kwaMambo Mutize. Vanhu vangachide kuziva kuti ndiani chaiye anombonzi Mambo Mutize ende munobatsira matambudziko akaita seapi. Muri kusheedza munhu wese here atambudzwa kana kuti atambura asiri kuziva kuti openera kupi? Ya, inini vanhu vakawanda ndonga vakundiziva nokuti hapana kwanisiri. Kuredhiyo ndiriko, kuna Bozhongora ndiriko, kuna Chibanda, kuna Hatirari ndiriko, amamedias mazhinji ndiriko. Saka vanhu vakawanda vakundiziva. Handibude ikoko kuenda ndichizviadvertise asi kuti ndinobuda budikidza nevanhu vanenge vaita kuti ndibude. Matambudziko andinowanza kubatsira inini, ndinowanza kuda vanhu vari kutambudzwa nemweya wakaipa, vakabirwa, vasina vana, nevamwe vanhu vane matenda akasiyana-siyana, vanobata zvinhu zvisingabatiki, vanhu vanobata mari dzichishanda zvisina musoro. Ndivo vanhu ndinowanza kushanda navo ivavo. Tongoti ndinhu vanobatsira matambudziko akawanda muno muZimbabwe. Zvinongonzi zvese zvinokonzerwa nemweya wakaipa ndinorwa nazvo, because inini ndiri opposite naSatani. Ndo mashandiro angu, uye ndiri against nevaprofita vazhinji nen'anga zhinji dziri kudyira vamwe vanhu mari. So ndakaopena foni yangu muna maaudios evanhu vataura kuti no, tatambudzika Mambo Mutize, tiri kudyirwa mari dzedu nevabatsiri asi vasingazokwanisi kutibatsira. Vamwe tinovapa mari dzedu tiende kumisha kwedu vasingaende, vamwe tinovapa mari dzedu vachitokwanisa kutibatsira dambudziko redu, vatinotumira mari tiri kunze kwenyika vasingazotigadzirire. Inini ndinoudza vanhu vakadyirwa maronzi, inini so far ndakagadzwa inspector kuzinata nekuTMPC, kuzinipa nekuTMPC. Kune vakadyirwa mari dzavanovabatsiri, ndinovadaidza futi kuti uyai kuno tigare pasi titaure, titere mari dzenyu idzodzo pasiri pamweya panyama futi, mupiwe mari dzenyu, nekuti vanhu vakawanda vari kuchema vachidaro. Ndo zvandogona kukuudza. Mambo Mutize, ipapo ndine mubvunzo kuti imimi munobatsira munhu wese ari paground here kana kuti ari kwaari ikoko munokwanisa kutomubatsira? So pane zvinhu zvindiri kubatwa nevamwe vanhu vari kune dzimwe nyika dziri kure dzandisingati ndambunzwa mazita adzo. Ndiri kuvabatsira vachipa matestimony. Vamwe vazotoita kuti mambo tatova ready kuuya ikoko nenyaya yekuti zvinenge zvaita. Vanenge vakuuya kunosarenda mushonga nehama dzavo, vamwe vanenge vakudeedzwawo kunzi uyai kurufu, muwenge aparara. Kuna vamwe vasingade kuuraya muwenge, vada kuti muwenge angoenda nemushonga yake chete. Saka vanhu vanouya nemushonga yavo, ndinoita kuti munhu auye nemushonga, nokuti munhu anenge achiroyiwa anenge ati ndinoda kuuraya. Koita vamwe vanoti amambourayai, saka ndoita zvinoda munhu. Because ini handiurayi munhu asi mushonga yemunhu ndiyo inomuita sei? Ndiyo inomuuraya. Alright, vachada kubata Mambo Mutize, nhamba ndichaisa pascreen pevhidhiyo iri. Vachada kuvabata, vachada kubatsirwa, handei kwaMambo Mutize. Ende ini vanhu ndoda unofona munhu anotaura kuti mambo makadii henyu, ndiri kwakati, dambudziko rangu ndire chakati nechakati. Kwete munhu anongotanga kuti mambo makadii henyu, hai mambo kuri sei ikoko, handizangu kutora nyaya nevanhu ndiri munhu akuzikanwa nevanhu vakawandisa, akubatsira vanhu vakawandisa. Komborerwai. Ya, ndinotenda zvikuru Mambo Mutize nenguva yamatipa.